Hakuna zita sera Yesu kana no kudenga. Hakuna rimwe rakadaro sitaramponesi. Tinoda kuimbira Jesu tichimupa piri nekuti hatizivizita rinokunda iri. Ndi Jesu akafira vese wakatira kwazva zvotangataraswa zvedu ngezvitadzo zvedu. Tinoda kuimbira Jesu tichimupa piri nekuti hatizivizita rinokunda iri. Ndi Jesu akaita nyasha takamukanganwa wakatienda hako mwana usazotadzaze. Tinoda kuimbira Jesu tichimupa piri nekuti hatizivizita rinokunda iri. Ndi Jesu akarapa vanhu akavasimbisa. Ndi Jesu akamutsa vafi kune hama dzavo. Tinoda kuimbira Jesu tichimupa piri nekuti hatizivizita rinokunda iri. Ndi Jesu anoenda nesu kwese tinoenda. Ndi Jesu anotibatsira.